Maita enyu vadiwa vatariri. Tasangana muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mike Samba Show. Matiri kutarisa nyaya yeuchapa yeuyanga. Chatinogona ndochiziva ini kuti ningi uyu. Asi amweni varitaura zvavo chokwadi ningi uyu. Asi iwewe hausati wambokanda here pepa pasi, hausati wambokanda here banana pasi. Kana kungobheurirawo bhegi rako pasi uchitsvaga chimwe chinhu osiya zvipepa zvakati mbwe. Tombodzoka rega nditange nababa chinoda. Toiona senyaya. Nyaya yenyobvo yeupfende kuvapfereda inongoda vanhu vakarongeka sehuni dziri pabakwa ravahosi. Kungorongeka ndochokutanga. Kurongeka kunouya kuinda kubrain. Zvinozoitika vanotendeuka vashoma mazera ediwa kuti 18 and above munhu ngachipai tangozvirwa sepakereke rinoparidzwa ende kudenga 114 verse 1 moyo yenyirege kumanikidzwa asi vanotendeuka vangani. Saka patakuda senyika seema setransport sector sedzimba kutangira pahwaro hwevana vadoko vangatanga kudzidziswa kuti kuchena ndo mugariro wavanofanira kuita nokuti mamwe madhara ari munosa vana vamusoro jenava avachahwi vanenge vachitoganza muona patoti matanga enguru vazara pamarenge pana vanhu vakuru chaizvo vakatsvinda matsvindira takaita iwawa. Ngatitangirei pamazera madoko kuzvikoro kwatiri kutanga mudzimba chaimo mai pfereda vana vanoita pfereda nokuti katiyo kuinda hudzani woona amai. Anzi zvinofamba sekutambidzana chimuti chiye chatinomhanya parilei nai. Tikazvitangira kumba mwana anobva kumba kune utsanana anofamba rwendo rwake rwese aine utsanana. Ndouya pamuri baba tiri panyaya yeutsanana. Tiri pautsanana ipapa zvatambotaura tikati hanzi Roma harina kuvakwa nezuva rimwe chete. Ndafara matauriro ari kuita vanhu ari kuratidza kuti vari kutarisira kuti maorganization aite basa raakanyora kuti anoda kuita. Tatotanga asati vasati vapa ground tichatoitwa officially launch but takatotanga kare. Chinhu chese chinoshanda nekupiwa simba pamutemo kuti vangomira murengi vachitaura kuti iwe warasira rara papi hazvibude munoita noise. Takarejestwa nehurumende mubumbiro renyika tinofambawo zvakare tichigadzikwa nehurumende mubumbiro. Saka iye zvino takaita hwaro hwose hwekupinda new dispensation iyoyi hwekuti marara murengi muchazenge musina munenge maane hunhu hwakarongeka. But chiri kutinetsa ndechekuti matinosevenzera 4th Street nemamarengi especially muno muHarare motokari dziri kutora nguva zhinji dzakamira. Munhu akamira kwenguva refu panzvimbo imwe chete unoenda kutoireti nguva yakawandisa futi uchada kudyisa futi nguva yakawandisa. Motokari dzacho futi dziri kutora nguva yakarebesa kurodha vana mabvuku iri kuita kunge 1 hour. Saka ipapo vanhu vari kutakurwa kumishikashika. Saka mumarengi muya vasara vaya vanoteedzera mutemo havasina basa ririmo vanenge vari mumakombi vari kutakurwa vari kutengawo mabhanana vari kutengawo chine pano. Saka marara anobva awanda ukoko matoiletsi anenge akavharwa uko mavhenda ndo anenge ane makizi ematoiletsi evaridzi vemo madhiraivha nemakondakta havana toireti. Saka ndo zvimwe zvinhu zvatinenge tiinazvo. Marara acho haatakurwe mabhini anenge arimo. Saka inyaya yekuti tinongoramba tichitaura mazuva ese bandiri kuti kanzuruwo yakuenda kunew dispensation zvinhu zvatiri kutaura mumarengi ngambove mine mabhini pano iyo nhasi iyo ngatirege kuyera nyoka negavi iyo iripo. Ndisati ndaenda kuna baba Mapako kanzuru muri kuzvionawo sei zviri kutaurwa izvi munoti kudini? Maita basa maichisamba. Nyaya dzataurwa dzakawanda. Ndichatangira pakuti panobva marara acho chinotanga maichisamba marara anotanga pakuproducwa nesu vanhu patinenge tiri kumba patinenge tichifamba. Saka chekutanga kuti tigadzise dambudziko remarara ndechekuti sezvambotaurwa kuti munhu pachezvake paanenge achifamba ngave munhu anoziva kuti marara anorasirwa papi kwete kungofamba achingorasira pose pose. Kumakanzuro akawanda kusanganisira kuNorton kwedu kuna anonzi mabylaws maanti-litter bylaws ekuti munhu ukabatwa uchirasa marara panzvimbo isina kukodzera unobatwa ugosungwa wobhadhariswa muripo wekuti pane vamakambosunga here varasira marara? Hongu maichisamba kune vakambobatwa asi dambudziko rinoitika nderekuti munhu haarasi kana achiona kuti akatariswa. Munhu kana aona kuti ari ega ndiwo paanorasa unozongoona marara angovapo pamwe pacho vanhu vanotorasa usiku. Saka kuzobata vanhu kunogona kuzonetsa. Saka vanozobatwa vanenge vari vashoma. Tinotenda mukwasha maita zvenyu.
mukwasha vari kuti nyaya yatiri kuita pano yakanaka yekudzidzisa munhu, nekuti munhu ari kuenda kaverevere achinorasa, nokuti kana uchinorasa marara usiku hapana wauri kunyengedza. Marara warasa usiku iwo achakuuraya masikati, masikati machena, shiri dzichivaka, unofa. Ndouya kwamuri. Mutemo wedu kubva paconstitution, bumbiro remutemo wedu zvichienda kumitemo yatinoshandisa seEMA, ikodzero yomunhu wega wega munyika medu kuti agare munzvimbo yakatsvinda yakachena. Saka nokudaro ani nani anozowanikwa achirasa marara panzvimbo isina kufanira imhosva, nekuti tinenge tichityora kodzero dzevanhu vemuZimbabwe. Chimwe chandoda kuti ndireve Mike Samba inyaya yekuti tambotaura neye takanangana nevemabhazi transport sector, nyaya mutemo unojekesa pachena kuti vanofanirwa kunge vaine mabhini ekuti kana munhu akange adya mumotokari make anofanira kuisa marara mubhini. Chimwe chechipiri, mabhini achona kana achinge azoisiwa, marara aisiwa mubhini, tiri kukurudzira zvakanyanya vemabhazi vemakombi kuti vazondorasa panzvimbo yakafanira, kwete kuti taisa marara mubhini wonomira mudondo tokanda marara iwawo, hapana zvataita. Saka toda kuti tibatsirane, tionesane kuti kana tichinge tatoita, marara anofanira kuti azonosvika panzvimbo yaanonzi iyi ndo yakagadzirirwa kunzi irasiwe marara. Nzvimbo yoga yoga yatinoisa marara isina kugadzirirwa basa iroro, tinenge tichitotyora kodzero dzevanhu. Saka toda kuti vanhu vazvizive, tibatsirane ipapo zvakanyanya. Ndizvozvo mashoko makuku taurwa nemukwasha. Munombozviziva here kuti chinhu chese chisiri panzvimbo yacho itsvina? Nekuti ipo pano patakagara panapa, kunyange tikatora kana kuti chibhavha chatinogezera mbatya tikachigadzika apa yatotsvina, nekuti hachifanira kunge chiripo. Saka tsvina chinhu chese chisiri pasiriripo. Nomboya kwamuri Reverend. Isu kuchechi tinoti shoko raMwari rinoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Saka inda ndichikumbirisa zvikuru kune vanoti dhiraivhira nyaya yekuti vanhu vasarasa marara. Mutemo yemuri kutaura iyoyo zvadi kungoti mungonyora zvipepa zvinogona kunge zvichiindiketa mutemo iyoyo zvichiratidza pese pese, kunyange mumabhazi, kunyange mumakombi, kunyange munzvimbo munoziva kuti iyi imhosva. Nokuti vanhu vedu ndofunga umwe wacho kunyange wakataurirwa chinenge chakabaya chikatyokera zvokuti anoramba chingokanda. Ndizvozvo mashoko akanaka ataona mufundisi nai. Tinoona nzvimbo dzisingatendedzwe kuputa fodya, munobva mangona pakanyorwa no smoking, no smoking. Vanoteerera zvavo. Nanzwa kuti pane vemapazi ekudzidzo, tichanzwawo zviri mudzidzo, pane vakawanda wanda vabva munzvimbo dzakasiyana siyana. Sunungukai kutiudza zvamunobata zvinobatika kumabasa enyu. Nomboya kuna amwene. Ini ndakanangana neveEMA, ndofunga tinotopedza gore rese tingotaura kuti vemabhibhi vavo vari kuti vapo ngavachitanga basa ravo, uye mabhini ngaachiwanikwa ari panzvimbo, nekuti gore rinopera tichingotaura nyaya yehuchapa, pekurasira chaipo hapana. Itai kutaura nekuita, not kungoramba muchingotaura. Vari pano mataura mashoko akanaka kuti tazvinzwa, tadzidza kuti tinofanira kunorasa marara, asi tonorasira papi? Tinawo takaabata, tonorasepiko? Matiudza kuipa kwazvo. Ndomboya kwamuri, vachatidaira. Takaona zvakakodzera kuti zvikutaurwa namaya chokwadi. Takaona kuti kuri kungotaurwa every day kuti marara ngaaraswe mumakombi asarasirwe pasi achaita sei. Takabatana neEMA for the past 2 years. Takakwanisa kudevelopawo mabhini atakati achaiswa makombi, mota diki, mota hombe. Mamwe tikangosumudza rimwe chete, iri nderemota diki iri, rinenge rine bin liner nerimwe remakombi, koze yahombe remabhazi. Ndizvozvo nyaya iripo nai. Nyaya iripo iri kutaurika zvakanaka. Vari kuti mabhini apo mumakombi, asi tikadzokera kumubvunzo wamwene ndewekuti marara maisa mukombika azara mubhini, akuda kunoraswa, toisa kupi? Ngatisangane muchikamu chinoteera.